Right, ladies and gentlemen, back to back with Kumusha podcast show. Tadzoka zvakare nasi takuigira ichimhandara chepaharare. Wakadiko nemwanasikana? Takasimba zvedu. Comrade makadiko nechangamiri. Limit, boy. Boss kuti makasimba here. Wanofara. Nofarisi. Today I'm the happiest person. Nasi murufara. Tasangana naye. Nasi. But ichibobvunza mubvunzo wewe kuti why mwanasikana akatora kwa podcast? Tisataenda any further. Tisatabvunza zvinhu. What took you so long mbutumbo wewe podcast? Why sira message ukambotora time kurespond? What took you so long? Nyekuti andipindure inbox and wanzovhura mamessage. Kunenge kune mamessage mangani ku inbox? Now atori kuma 9,000. 9,000 messages. 9,000 messages. Email yangu itori kuma 15,000 messages. Alright, atimboti. Yanachiti email tora. Email ye Gmail. Wanoenda ku Gmail no Gmail. Yeah, cause zvandakaita ndakaona kuti kune page rangu vanhu vari kunyanyo like ndakaisa namba ka ndinobva ndaisa email kuti at least ite backup yakada papage pangu pane email not number. Alright, so ngatimboti mutaenda tanodelete 9,000 messages ku inbox kwako in the next 24 hours no one messages mangani kana 1,000 or 900 something. Ndesarungaida ikutsodze. Handizive kuti. Thank you very much varume vezimbabwe ende tikubizwa nemazita tikuziva because numbers don't lie. Unoti nyika ingetaona kwano apana kumbotiratidza. Right, ndo kwatiri kuenda mudhara wakatorima. Right, tichiri papo. Saka mwanasikana iwe chimbotiudza kuti unonzani zita rekusvara ukakurira kupi uye unoita nezvei? Zita rangu ndonzi Philo Nadia. Ndakakurira kuHarare kuMbare. Okay, kuMbare. Right, hayo Mbare chizvarwa chematarenda mnani. Mbare it's one of the places yekuti matarenda akati kuMbare. I think Mbare zvinongo zvitoreva kana kuti matarenda. Iro wetiri kuti Mbare. Iro kuti Mbare iro. Pachivanhu chedu. Rogona singazive zvedu. But I think wediro kuti Mbare rinofanira kuchinjwa. Ronzi chipo. Because vanhu vekuMbare vane zvipo. They are so gifted. Pazvinhu zvese. Alright, ndinoda kumbobvunza Nadia. Vabereki vachiripo? Yeah. Vese. And then mumuri menyu muzvara muri wangani? Tiri 5. Iwe uri wechinambani? Ndiri wechi2. Uri wechi2, okay, second born. Pane mabrothers? Pane one brother. Pane one mukomana. Masisters ako akaroorwa? One day asati wachani makore wangu kozi inosa ndaroora zviri single notsotsera mwana achiri mudiki. Saka anambokubvunza were kuti ndoda kuitawo zvakati? No. Even akandibvunza handimbofe ndakamubvunza kuti uite izvozvo. Okay, right. Tichiri papo mwanasikana, can you take us quick nepaunotanga nezvecontent? Paukatanga kuti now you are a content creator. I think ngatitorere kuti kubva kwaita Zimbabwe achiuya kuno South Africa achizonotaka content. Aizonotaka content. Sinzoti zvakaita sei chichakuforsa kuti ubve kuZimbabwe uye kunoku and then after that wakazoita sei paukasvika kunoku? Ndinozotiudza kutanga kwazoita content kuti chii chakakupusha kuti let me do this. Okay. Kubva kwangu kuZimbabwe ndarohwa heartbreak. Heartbreak magets. Ndakarohwa heartbreak nevakomana kuchitumbisa. Boys rekuchita mwara wene. Ndangodecide kuti rega ndimboenda kure. Dono try something. Heartbreak atora ndiye rudo, ndiye marriage iko ndiye rudo. Ndiye rudo. Munhu andaidana naye zvekuti zvazvatosvika parimwe level. Alright. Maifana ngororana but zvinozofamba sezvizvo. Vazotorwa. Not torwa as such, but
takatodanana for a year. Like ini ndiri munhu wekuti ndakadanana nemunhu ka ndokurumbidza kunyura and danana nemunhu kuti mari and mafeelings angu hawanzokwira pane vanhu vane mari. So munhu wekuti angatongoriwo munhu. So ini ndaikwanisa kuhasela kupfuura iye. So short ndikuti ndaimitira zvese. So ndaisvika pakuti mubhadharira renti but achigara nemukadzi and I didn't know. Wainobhadharira family rent? Aitondifonera kuti handisisina chikafu, handida foni. Okay, I think nemukadzi wake vanhu vaiita ma-on and off. So by that time, mungozivana muchidanana, ini ndaigarawo ndega. So most of the time, ndaiuya kumbafunga ndakakuenda few times, yeah. But unombozoona kuti mune mamsina kuti maybe fashion irindire mababy chichirutika vakapinda mumba mune munhu ane munhu pamwe aindiendesa hake kumwe kwemfesi wake. So pandakazofind out zvinhu zvakangondirwadza ndikati ndimbochinja environment ngoenda somewhere ndofurwa nemhepo chi. Right. Zvinoitika mudare. Zvinoitika heartbreak chinhu chinoitika. Saka take us to where paunozotanga kunoita content wabva kuZimbabwe wamuno muSouth Africa, because handa panopauri kuti after heartbreak wakabva wacross wakauya kunoku just kuti umborelaxa. Kuno kwakwauya uchida kuita sei? Ndichida kutsvaga basa kuti ndishande. Okay, just general work, mabasa angofanana nemamwe mabasa aringoitwa namamwe wese kana une specific job raungaoda? No, mabasa. Okay. No, that's nice. Yes, South Africa. Ndo South Africa icho kutoona hapana South Africa kule. Mabasa mayozodariko ku South Africa hakuna. Basa kuto iwe ndo basa. Bese mazanoti kutsvaga kati kutsvaga nemapurisa patenge. I think baba vanozoza tamara ife Zimbabwe. South Africa una basa. Team rangu. Zvazvikuti anzi South Africa kune mabasa kana kuti munhu ari kuzimbabwe anenge aifunga kuti vanhu South Africa varingononga mari hakuna togona kupinza muna Pretoria Road kakangobva kuona tikona unonge kana 50 cents ndokwevadovine straw mazinu apa polisi rega kutsomara kudai ungaidhindisa pakuite video right. Mwanasikana titore paunotanga content aiwa toda unzotanga kumupusha kuti azotanga content tingotora bhoboka kuti zvinhu zvakadzvanya here usvaba uzotanga kuti inenge ndide zvecontent kuti chinhu zvazvagara mau zviri mauri wangoda kuti something for cloud. Amen. Ndiri munhu wekuti like ndiri munhu wekuti ndaingofarirawo kuita zvecontent and stuff but ndasina munhu anokwanisa kundipushawo kundidetsera isi. So zvinhu zvazviri mandiri zvinhu zvanga zvingori mauri but washawa munhu anokupusha. Ine ndaishaya kuti ndoita content hei. Okay. And pane vamwe wakambozobvunzawo here maadvice kana wakambokumbira twakudzidzise vanotozikamwa kungoti hazvo zviri fani like isumba kwedu ka takatokurira muchechi. Okay. Zafu. So serious takakurira muchechi. So kuchechi yoda like mama wangu aitomboudza kunzi mwanenyu achabuda paTV, mwanenyu achaita. So ini ndichikura like ivavo vanhu vari kumu like ma-artist vaitongoda kutambirawo mudhuze maona. So nongoti zvinhu zvazvagara zvakangoplanwa but time chete ndo inenge isati yakwana. Izira ripi ma-artist pakatanga kutambira mudhuze wako? Kuti nani nemakore mangani? Pamwe nemakore mangani? 17, 18 uchitokura uchitokura. But ma-artist akawanda zvodazo. Emusic here emusic. Saka wamotobatika pama-music videos and other stuff kana kuti ndambobuda pa-music video kudhara but artist enoti kuti anzi pafrango slomo noti kuti anzi music video yafrango slomo
anoimba here Anoimba. kuti Anoimba sungu. asi dance anoimba Anoimba sungu. is a good artist anoimba zvekuti hameno timafanza baba shiri waya achida kuganza mana anditosakuda franco slomo muri zimbabwe ari panyama so ndomamumba pamama artist akambozvedoro padhuze newe uchiri kukura Mazita. asitora vakazoenderwa tingotaura maartist akangovawo close like da kuita vhidhio naye kana kuti wingi d kana friend yangu kana zvinhu zvakadaro ndingori munhu wekuti okay pane paimbova nebhora football club inonzi Zimission so ndandingoriwo midhiki kuise midhiki cheerleading so ndo time yandaisanganawo nema because pese paitwa bhora nonga wakanzwa neunyengo aiwa mai nansandagona kupesa mwana wacho but zvinoitika vanochikura unotombosangana nevanotimotrala anyway right mwanasikana take us to where you start pacontent muzuri content yake nzi content yako inonzi chii motivation here chii inonzi chii content yangu inonzi view once okay take us pakwatanga kuzodzidza view once nepangosatotanga view once okay ndine munhu anoitwa same content so ndongomutora sesister yangu like ndotofila free kutaura anything naye so ndiye hangu ndimotivatawo like ndatongomudzawo kuti infact ndaitry kutaura nemacontent creator akawanda ndidzidzisewo kuita content but munongoziva vanhu kana vachipisa avatombodairi but ndingambotudza kana vakamboapproacha mudara vasina kudaira but izvezvi vava nemafollowers aiwa zvinana basa zvafana kuti tokona kuudzwa kuti isusu tine vanhu vatakaaproach tikati yaitiite something vakatirasisa vakati hai maya handifili comfortable ndivanani vakamboapproacha kuti mana ndidzidzisewo kuita content vakatongokuignora but iko zvinotovafarira unovafarira but zvakangofanana itopesa muti tikamboida kuita podcast nawinza and it's not like that we don't like winza and it's one of maartists and respect and muindustry but atomaapproach tikamboita podcast we were still growing by that time nonga yangosaiza ngoti timid and akatopinda mupodcast ubata tikatobatisa zvinhu zvese mbazongoti ndakubata it wasn't bad, it was good. No, I am afraid. Akatomotivate in a way and kuti tofana kupusha foot and akatomotivate tofana kupusha foot but ndinedilaisoto na Sulumani tangu mkomongo yarimbo podcast but same time at podcast yatite and analibo pantoga team race rakawanda na let's squander vese wangouya ubata but pane wamona kuti unokunoto approach unotokuika ubata but azvinini kwazvirota umufarire nongotofarira munhu and but unongowatraya ngoti kana zvafana sanyati and kuti andikatisanewo madam boss kuti ndomboita kutisenyi amobva watokuignore but azvirota umufarire but unongoitira pana mwana watoignore waifungodza kuti ndoveka vasinotoziti maybe munhu yatokuignore atozotokupusha kuti zotosvika pamufanira kunge uri it's part of the road it's fine and sachichazoitika wazokubatani ndazibata king race ndabata king race vatondiudza kuti ine munhu wangu content yandoita unotupa nevanhu hama dzogona kutanga zvongoda kuti uve strong so ini ndanangozvipirawo kuti no man at the end of the day vanhu hapana munhu anondipa kana chekudya you understand so I have to do this but ndatotangaita content yangu I think musi wa12 I was on 5,000 followers 12 April 12 April 2025
So ndatanga ndichitoposta ndakatopfeka mashows kozi ndansina confidence. Pandazongoti umwe musi ganyatsoita zvinoita Sisi Kingless chaizvo. Pandatonoita viewers yangu. Nitomuka makuseni ndato million views. Wakaita nguva. Ndakariposta I think kuma 10 zemanero. Ukatika nikuposta mandarara. Ndobva ndavhara phone because patime iyo ndo ndanchiri kuteerera nekutedza comment section. Ndakaposta ndakatanga ndabloka maparents nevamwe vandoziva pandanoposta mandadzima phone. Sunday ndobva ndatomuka ndaenda kuchechi. Usati wavhura. Vanaenda kuchechi but hana yangu yanguti ndichidzoka kuchechi mba ndatosgovhura nditoona mafollowers anga atokuma 15,000 video rakutopinda mu 1.5 million ndatoshamisika ndakati ndobva ndanoinyuta rimwe ndobva ndatopinda mamiliyoni futi mafollowers so musi wa15 ndakazongomuka mafollowers angu atokuma 200 something thousand ene musi wa15 iwo mbva ndagadzira backup page now ratokuma 378 following yako yakagrow very fast. Saka toti chitori pamberi neviewers here kana toti iwe zogona kwako because atindora kuti viewers yaine vanhu nda because kana ungori mwezi jojo tengo sika kuti viewers airambidzwa nditi uri mabridge out of blog. Viewers airambidzwe but I think zvinodependa nekuti handisi kuti ndakanaka or what zvinodependa nekungolukisa nekuti bhodhi yako irisei. Pane zvimwe zvekuti une bhodhi yakauyu une zvidya zveblaki ubva waita viewers aone murambo. I think content yako inoenderana nezvauri kozi vanamunhu kuti ungatarisa autombofunga asina kupfeka sasa chokwadi. Saka mukuti vanhu vanofunga ndisina kupfeka. Aiwa tinongotora kuti munhu ukamuona vanhu vanofunga kwawanda zvekutoti iwewe chandiri kutoona chotirira viewers yako ika ukatoda kutoshamisika unokwanisa kuti panotoenda ukazotoita munyama wekuti ukasatoenda kudenga vanhu vagena unokwanisa kuona kuna vanhu vane mhosva 3,000 vanhu vanochaya bonyora newe zvekuti iwewe munhu akafunga kumasterbeta right now that first target ozuma you are the first target. Pachapambori yakanyanya it's just aina kunyanya color yepants. But uraisa mhuri dzakawanda necolor yepants like ingori pant makaenda kubeach munongoona vanhu vatori wese after one ndakapfeka hembe ungodaiso pants but unoziva kuti vanhu vanonopoza video yavo nyatsozuma kudaiso but hapana chavanoona cause pane pants unoona ayo plus the other thing is imagination. But ikokuoneka panotooneka mudai unoti vanhu ngonovhiwa zvinoda unotoona zvamwari wazuma here inozvinoda riana unoona bodi inopoza ndoro nyatsozuma vanhu vanoona waonei ndarekaisendena andeme izinda aiwa but ndikuona kuti azvindadauta zviri sensitive. I don't know if you allow me to say it's fine. Yeah, it's fine. Chimofunga kuti viewers evangone nzeve nzeve saka in other words munozongoka muchiti deanganidze zvorati mato
nzeve ndezipi kudara wazuma nzeve ndezipi kozi kuzoona kuti pasina nzeve uringe wazuma wazuma muda nzeve ndezipi nzeve aiwa nzeve ndezipi komezivini please tibatsirewo nenzeve pano asora munhu zati kuvhiwa pa nzeve dzekuzasi pane munhu asina but a moment of silence inokanduza madaura ndizvizona pane munhu asina here avari pasina nzeve pane ona munhu asina indikuti mudharaudha azoona sei masaizi enzeve ndikuti kuti mudharaudha azoona sei kuti nzeve No, those are the imagination. But kuti inge zvinoti hapana nzeve mupend aiwa pamwe dzengu dzikadeedza kabuda nekunze aiwa zviti kana kuti anochiza kupendera chirita kuti nzeve dzisaonekeri kongodzibuditsa aiwa apa ndopapinda mu1 billion akazibuditsa right tichiri papo hatobiki kunakidza zvavo anyway mbudzi ndizikangoperi apa tobiki kunaka kozi mudhara wamondakidza kuti nzeve aiwa imagination ofunga kuti but dai zvakadai so because like it's not everyone anadzo and the individuals anadzo and tototi mafesi musi wanoisa hwani yakabuda yakadongola rimwe saidi unonodoredza internet I think ndichazviita ndokuenda ko aiwa wadubloke mukoma angaitogenda but iye vatoendeswa gena vakawandisa because mavhidhiyo ake asi kuona ruwani chimbotiudzawo vanhu kuinbox pako wambotora neinbox vanhu vanonge vachiti chii pavanouya kuinbox vanonge vachiti chii vada kutenga here vada ya vamwe vanouya vachiti how much vamwe vanoti ndipowo chinhu icho mazimbabwe know them ungonongoona meseji yakanzi ndipowo chinhu icho you see chimbondinzwisawo mameseji akadaro ndokuda zvakutoda chezvere ndizoziva and then ko vane mazita zita mahombe vanotombouya here kuinbox yeah but mazita chimbotipa clue kana hinti kungoti vanhu vakaita samingi the life of mingi mazita achingotidza munzeve achingotidza munzeve hinti pamwe unoona kuti madede anombouya bazuka kana dj ola vanozi varume kavanhu vatotora nezvavo varume vakati vanotoa pane akambouya but ndewechikuru mumusic industry aimba ake simutanzo vanombe vasungura handisi yangu type music anoimba but munhu mukuru ezinoti age wise age nekuva like munhu anoremekedzeka munyika munhu iyeye akatomboimba najapresa ndakunyatsofunga ndaziva ndaziva batemu hai batemunhu ndiani aiwa babara munhu mukuru paage wise paage akamboimba najapresa anemba type ipi music mazve type yemusic handizozive zvangu ndo zvandakudzania batemu asi batemu munhu mukuru akaimanajamundiani ndiyeye munomuziva munao anogara kunze kwenyika vanhu vakuruka aimwari ityai Jehovha
so saka kanga akati chii akati chii atongosvika kuti ndepinde kudai rinotengesera akatiwa akati software akanditi ndikunakidzwa nemavhidhiyo ako okay but handisi kukwanisa kukomenda muconversation so ndandichida kuti mune mascreenshot nditori nawo nemauyu anogona kutipa but ndichapota ndichipisira $30 pamukuru whenever pandada vhidhiyo pawandipa so nanhangomubudotika kuzi andimaviews arikugadzira izvamudaungadai wakamunzwa kuti aiwa ishoma in fact handite izvo zvekusendera vanhu aiwa imari ungatiyo zvakuti hausi kusendera here vanhu no ini ndikuita content zvakatosiyana kuzogona munhu akuti ari kuda kusenderwa mavidhiyo private ne zvato zvimwe zviri deep maybe manudzo aiyo pamwe angoda vhidhiyo normal vhidhiyo rangoita seaitoda nevidhiyo ko achitoita zvaanenge maona zvanaitaura kuti vanhu vari kutadza kunze nekuda kwemavhidhiyo zemwana saka ukarambire mari iwe uri kucreata content kuti wane mari I know ndikucreata content kuti ndiwane mari but iyo yecontent inondikwanira ora chimbotudzo wamachaine content rako kuramba mari iri kusendwa nomwe munhu and which means you're getting more than that per month anoramba $30 per video per one video which means per video or post about Facebook you're getting more than $30 yeah per month ngone mari alright asinotutori mari ontowana kuti but plus or minus what somewhere up is it around 5,000 or it's around 60,000 or what alright mira the minimum that you get mari shoma ndoti ndakawana is 38,000 okay ewe 38,000 okay and then paunongochita right ndakapika ke unongochiwanawo mari kana ndatoti mari shoma ndakawana 38,000 which means nichiwana irofa around 50 yeah sometimes inosvika saka iwe shimonodzwa wangu iwe content creators unoshanda nesimba 50 unozochizonetsa content yake it's simple viewers aina kana zvakawanda zviri ataura kana one word ataura kana one word ende mavideos akapana manona riri more than 1 minute brother ndingo tokona uyoona ngoro viewers viewers andikamubudi viewers mwana viewers ndara haidi wakaita kunge jojo viewers ndiye vanhu vaya vanofana kutangoenda kugym unaenda kugym ukaenda kugym and then oita muscles 6 pack watu undisi ukadaro ukarua viewers yako ukadaro ndisi vanhu vanonakiwa aiwa ndingazoiti maviews aita semwana wemudara zvisi ndara maviews emwana wayo ndekupenga mona tubva musi wa12 kusvika musi wa15 anga kupinda kuma 200 something thousand followers so mona tichiri nemari dzake that's insane ndara hazvingoitiki handimao malevels ekumusoro cause content rake robhita macontent creators akawandisa what advice can you give someone anoita content rako ini handingambokurudzire munhu kuti aite same content iyo but kana azvipirawo cause ine disadvantage akawanda right tichiri papo mwanasikana pamadisadvantages evideo chimbotudza kuti iwewo kuzi hapana paungondudza kuti pamaviews anenge achisvika kuma 1 million $500,000 pangashakwa veukama vanoona kana vanopinda nawo chechi vanoti chiwo when they encounter such videos vabereki vangu at first zvinhu zvotorwadza kuti mwana wedu atikatoendeso kuchikoro akurasika but sekuti hakuna munhu anondiziva kupfuura mai vakandizvara vanotongozosvikawo pastage yekuunderstanda like mama wangu vakatondituka vakatotaura zvavakataura but vanozongodzoka vototi problem yakaitika ndekuti namama wangu nadhedhi wangu akaseparate so kuna mudhara ndanditori nereason yekuvapa
kuti dai makatichengeta makadai so dai ndisiri kuita izvi you see yeah so mama wangu akazongosvikawo pakuti life ndeyako tine zvatikazotaurawo zviri personal zvaungazounderstanda kuti wakuwaradza maamounts haisi nyaya yemari but pane pamwe pekuti let's say kuti ini ndotanga kutosvita kana tomboy but wachinyatsozoti wakandizvara ndiri musikana anditi pane pastage yaunotongosvika pakuaccepta zviri paground. But I think content is better the way you're doing. You are getting money than maybe kutengesa miri kana kubheka vakomana ndopaipi paunozopedzera wakutopinda muzvimarelationship zvenzara maona nekuti kuda kuwanawo 20 rand yechingwa. But can I ask something? Do you have a boyfriend? Yeah, I do. Panoona vanhu vachiuba anombovhura inbox yavo here besides ngatauri nezvecomment section ngatauri nezvecomment section yake mwanasikana anoti chii mukomana wako? Sezvandambotaura ndezvekuti inini ndingati chii inini akangondiudza kuti as long we are okay nezvaunoita zvaunoita it's fine because munhu wekuti anotondizivawo kuti ndiri munhu ari sei. Vanhu vanotojaja vanhu vanondiona pasocial media vamwe vangonotanga kuti hure vamwe vangonotanga kuti chii but vanhu vanenge vari close inini ndovanoziva kuti ndiri munhu akaita sei. Asi mbondoza mucomment section mavo munowana nechikadzi here vanotomboya varimo vanongachii munongoziva vakadzi like munongoziva munhu anongodzi mukadzi kuti hapana paunomboona munhu wechikadzi achisapota mumwe mukadzi vanotongotsvaga zvekutaura vamwe vanenge vachitonyora vachitoti hure chichibhat wakatomutibudisa proof yekuti ende vamwe vacho vanenge vachitotaura izvozvo ndovari kutohura vari mudzimba you understand. But I think kuinbox kwemwanasikana tikapinda kuti tokwanisa kutoona maartist mahombe ane mazita kana iwewe sadaro ndiri mwoyo totsvage tione kuti tsvagai hamundoni muwatongozondora nguvana wangolaika kwezi yandoona chiti mudhara yanogona chitozuma mavhidhios ako mudhara but the content if you put something on a public ningirinototarisa and totoona kumascreenshot ati ndozotomisa mari saka tikasaona neta mari anenge achipa mavhidhios ako munhu anongosvika kuti screenshot akazara vanhu vanotora mascreenshot okanda mumacomment section. But you also get to feel as how do you feel about like let's say my first days ndaiti ndakaverenga comment section ndaichema but now sometimes ndotopindura ndototuka kana aiwafana kutuka no pane munhu yaanogona kuyewo kuti une vabereki munongoziva mazina ndogona ngokuti handina saka kana kuti mumwe angona kuyewo kuti uri kunhuhwa but inini macomments akadano ndotomada cause anotondipa engagement vakadzi mumwe anogona unoona umwe munhu wechikadzi achikunyorera kuti hanzi uri kutifumura but handisoshandisa bhodhi yako kutifumura zvafanoti munhu wekuti unonhoerera pafoni I don't get this. Ndozvavanoita vakadzi notokuti wakutifumura ndokufumura hawo pamwewo nenzeve dzavanga vachitaura ina handina iwo uri mutema ndiri mutsvuku apa muri kutambudzika wobva wanditi ukundifumura so ndoaya ndozongopindura kuti ndogokufumura ndikuvhura burugwa rako but mwanasikana nichandoona ndichikuti iye zvake akatosimba uyu musikana kutosimba iye akasimba you know why ndaro content rake rere sezvanga achireva messages kuinbox angu kakawanda kune dzimwe mbinga dzine mari yekutambisa mdara kunze kuna vanhu vane mari ndakatobaya live ndogona kutokandirwa kana 1000 mastars but handimbofe ndakaenda kuinbox kwemunhu yanga achikanda mastars imari
this time handisikuziva. I think kuma $10 saka munhu anenge achingokanda 1000 anenge achingokanda because ndogona kuvhura life inohandati kandai masters ndobvisa hevi vanhu tokanda so vanhu vakadai but nditori nemumwe munhu muzimbabwe mutiktok akangotanga kundikandira mazigifts patiktok nyaya yekuti handipindure aida attention yangu ndobva atoya kuinbox iye ndiye munhu wanondakadayira ndikatoti maita basa nechimasazva ndofarira uyo akakatonditi ndipe account number yakakatondisira mari yakatowanda musiwo ndakatoshamisa ausataura kuzita and even nanhasi kana maybe anenge achitoona cause andisanamboenda kuinbox kwake unoti makazondangoti maita basa hanzi ingori yekungoti kusapota mazvona pana ndichitaura pekutadza bebe kwapana here vanombokusendera manodzi varume zvinhu zvevanhu zvinhu zvevanhu zvakazara vanenge chukandira mwanasikana unoona somusofta unotongoona uchitovhura message cause ndine time yekuti nongoscroll ndotovhura cause pamwe pacho unogona kujamba zvinhu zviri important like majambiro waita message yedu tichitimaona unotoona munhu muzimbabwe ndichaya akatoisa chinhu anogona kungosenda chinhu asi zita zita rinenge kutoripo atitoza kuti munhu ndiye atosenda foto sikarudzi ndeyake yase ukatoenda kuprofile unotoona kuti ndiye mumwe anenge akatoisa profile nemukadzi wake asi ubva kusendera sikarudzi toona ichitaura panchiti mudara mwanasikana yakasimba unozangwa njinara kune vanhu vane mari dzekutambisa unofunga kuti bhebhi rakurawo kumanya naro rikaenda pasample chinoita sine mwana rikaofewa kana $50 kana $100 rinoiramba adobva kungoiramba kunzora shamwari o50 yo chimonikandira inoda munzisa kuti munhu akaofa mari yakawanda akaofa mari yakawandisa unoti awe akaofa asi kuti wakatora wati wanotora ndatitora mazita but plus akaofa kuinbox kungoti ada kungondipa like maybe ndoda kuspenda night newe I'm offering this amount vakazara chirume akatora foni yangu zvikuma mari iso 40 pane mamanje pane munhu akatonditi ndokupa chero amount yaukuda hausati wambonyatsotaura kuti mari pamunhu anongokudza kuti chero amount yaukuda mumwe munototi ndongokuona live nguona face yako just go out for lunch ndodara muna vanhu vakaita sevavo ndivanhu vari kuchaibonyera nemwana zvamwari wedenga kwezi kana munoti da ngokuona ndopakuti paunotangira munhu iye anenge eda kupinda angeda kutya bota zvakakwana but atanga nemuva kuti tangada kupinda murudo achimbotiudza maartist ari kumbouyawo kuinbox wangu kuti ninginani chero usina kuzombotaura nawo ausatauri mazita ingotaura kuti akadai neakadai akasimba here kana kuti wemandebvu here kana werasta here ozovyasa vanhu totoziva kuti varipo munhu dzawedumbwemusemaanyoti maartist maartist ndowakawanda like maartist ndochoartist anoda tuma slay queen aiwa wona kungota uzi slay queen handisi slay queen handitogonekana kuisa manews aiwa tinoti varume isusu toda zvinacho ukada kutatsa most of varume ukada kubvunza ita line handi varume zvemanzara ezvinezveginechi hatitarisi handi but tingotiudzawo kuti variko here orit maartist aripo awandi wedumbu uyo aripo futi wedumbu wedumbu no artist wedumbu aripo
anozikanwa aripo akanosewa nomboona mameseji ko haana kuzosewa ake but aida kutoseva ko uyu mutete murefu uyu wembiri yacho mutete murefu uyu akadiwo mutete murefu uya uyu alright wangu pane nyaya yatambo pane munhu pataitaura nyaya yekuti uyo podcast pane munhu atiudza kuti please bvunzai mwana wekuti mwana waanaye ndewani. Alright. Ende munhu iye ataura zita remwana ataura zita rebaba vemwana but kuda munzwa kwauri kuti tauziva kuti chokwadi ati baba vemwana wacho ndiani. aiwa atotaura zita katamana bvunzai nezvemwana waningi no ndida kuedza kunzwa kuti wekumusic wekumadrama wekumusic anozikanwa kuti zimudhanzo atori chibaba atori one of zvibaba aiwa vanokawanda ungachitaura before wauya podcast zomboita live tichibvunza ningada uya podcast tomubvunza kuti chii andi so vanhu vanotanga kubvunza vanotanga kutaura kuti mubvunze zvakare ona but pane one comment yanaonanzi mubvunze kuti baba vemwana ndiani but iyo pakomenti pavo baba vemwana unga vakatotaura vataurwewo ndivo I think ngangodescribe at least usataura kuzita vanombeswa rasitombombiswa wamborwara atonzwisisa kana unorwara ingoti haana ndezvemakore mangani kana kuti wangonzi chwe mwana wavaraiwa kana zvinhu zvakatoplaniwa mukatodanana wasi kudanana chizvinhaungosina zvavashata chavaita zviri ndingati taidanane such makadana kwenguva yakareba sei munhu wekungoti aingondifungo paari kuda iye so hatinomboziva kuti zvichasvika ipapo so ndiri munhu wekuti zvekubvisa nhumbu auiti ari kuchengetawo mwana mwana ari kuchengeta ini handisani ndambomunhu vamwe vanoti anoziva vamwewo vanoono kana mwana wangu vanotongotanga kutaura vega kuti but iye anoti chinazvo iye anozviziva kuti mwana ndowake kudhara imboti lese kana kuti Facebook account yangu vakaposta chinhu kuinbox ongoisa tumaziso tokadai so like tumaziso aya tumareaction zvazoti iwewe pawakaona kuti wane nhumbu wamudze andina why ndakafila kana tichicheti ndakafila kunge munhu anozofunga kuti kuda mbiri o kutora advantage yekuti icelebrity yasiye kuti nanhasi wasoti wamudza kuti mwana but iye chokwadi achiziva kuti mwana ndiwake obvious anti murume akapa munhu mwana anotuwa ayo kana usina mudza kuti ndiyapa ungazivi but tiri kutarisa vanhu aka uchitokombeya mwana wenyu mimwami naye newe girlfriend munotoona kuti uyu mwana wangu aiwa but munudza pamukadanana pa anga ine mukadzi here kana kuti anga asina mukadzi iwe ndiwaitova menjiki zvaifamba sei ndongoni makore mangani panguva iyi kosi tigonodaro wakatsotsewa ka ndanga ndine 19 unonorova saka aingokuona pawadira musingapfeke vanenge zvatopfeka mudhara kana panozobuda mwana yekede zvekusapfeka zvakangoitika like mityiro zvakaita utori fani mbawachengeta
Atinenzoyemuda. Dai muda kana kazotanga kuita madrama kana pa social media. Aiwa isingaita pa social media. Kutongomuda ndinotonoona kuona price ombota. Ndinoti panoona mtu yakwatira nanguitira mwana. Haana anything chabuda ukoshanda. Hadi support hadi chenda ngoti iwe ndofana ngokuti. Ndofana ita mwana wa uyu. Ubata. Nombe yakangoitikawo. Ingoitika. Pane it's a process. Ora but yokanzwa dzokera nezvo zvaudi. Aiwa. Nemaka singadi. Baba wemwana wangu. Sapa anombobudisa vana vake baba. Siyekwa kuti singabona. Kozika muziya ndambopera ndakada kuita involved nazvo kuti ndotozvipa pressure kuti ndoda kutoti mwana wangu azikanwe. Aiwa but mudzi. It's not right. Sipo. Mudzi kuti mwana. Baba wemwana ngawangozwa mwana wangu. Ndiwako mwana uyu. Aiwa. Alright, wow, it's fine. Takuisa makona. Wow. Recently ndita unaona Nyati kuchita maskits. What happened? Why wazolingana na Nyati? Tufunga mnombona nchita maskits ni cousin brother yangu anonzi Chimao. So I think my friends or what. So most of the time gonna pachitwa shoot even na baby powder and one powder. Tunenge tingori tese. Alright. But Chimao ana kudya hanzani Kim Nadia. Aiwa. Anokudya Kim kaga neighbor. Oh, ndo aita nemvune. Chimao kwenda nopfeka kaende pepo nika waskiti so. Barwaka ngabara. Kim aziri kunongandi. Kim anenge akusimbidzisa. Alright. Ati yarunyadzizwa nyaya akasingatyeri Chimao kuzi Chimao wandi. And ndinombopera ndakazviona kuzi Chimao ane mukadzi. Alright. Akada ndimtrust pana Kim paya mudhara. Munoona video zvacho muchanditi. Alright. Titombo zo experience yakona Nyati. Munaita sei? Like your personality yake. Panoona wakawanda unofulwa Nyati. Asatombomona live. Asatombotaura naye. Tinonzwa kuti munaita sei? I think ineta usana 9%. Karaina zvacho. Hamusatiwo? Handingakwanise kuziva kuti munhu akaita sei one day. Wakamboswera naye. Asi munhu ari bhedha vadadi. Vanhu po. Akatone nemukadzi wake paitoyo. Matori family. Samambosangana like kwengu yakareba sepa mambosangana ma ups and downs nje. Nanyati. Yanga ngori day iroro ratikangoita for the whole day. Zvatodarika. Kuzi Nyati panyaya dzemushuna. Kana namba dzake handitorina. Nyati panyaya dzemushuna ari dangerous. Haana kukumbira. Atakabva kudhila naye manje. Haana kukumbira here, haana kukutsotsa here Nyati. Yeah, weduka fake. Kwandiri serious andana namba dzake kana kuti. Abanduri haana kukutsotsa here. Kuinbox anambuya achikumbira mutafulafu. Aiwa ndinganyepe. Pachimonudza but wedumbu anokumbira sei achinyatsozisa kuti mutakunanzva kuti kufunga maona pamamessage kuti anga katitozvita secret. Anobura bati achakafukidza dzimba matenga ndotaura. Andimaiona. Pakutafula apa aofa marira udumbu. Atoda zverudo. Zverudo? Secret? Kwakupa mwana futi? Mwanasikana uyu akasimba mudhara life yake iri parisi. Kozi nomazoti izvozvi Scott akati mwanasikana uya padheni ungaramba. Scott mbinga ide kuZimbabwe mbinga the mbinga. Andoramba ndina ma-feelings nawana nemari. What do you mean wacho na ma-feelings nawana nemari? Because mari ndio ndati ikangotsveka andidi zvekudana vane mari because I believe kuti rudo harisi mari. Vanhu vane mari havana rudo. Apa zvamasa kuchengeta.
But is it experience uri kuiwana kubva uku here kubaba vemwana kuti pamwe maybe sezvasi kuchengeta kungofunga kuti vanoiswa nemari havana rudo kana aiwa ndakatongokura ndakadaro ndatombotamba navanhu vane mari chaivo kumusoro but anambobvira ndakadana navo ndatoprefer kuvatsvagira kana shamwari yangu like antongovafile vanhu vane mari vakomana vatimu riri broke iri ndo side yenja muri kuona vana vakanaka boys rangu havasi vese vanoda vanhu vane mari muri kunzwa mwana sikana kutaura marriage material ndo vana vekuroora ndasagara nozvishandira mwana wechise content creator saka unenge uchingotangira chi maplatform zvakanaka anonga ndikaita mbeza unowana adbreak zvike conversation kusheka pakudananaka kunzwisana nekuunderstand ona wakangondinzwa understand netrust but zvinondudza wati uri number 2 family yako kukoma mafamily members pakamboencounter mavideos ako vanoti chiona ati maybe sister yako kana kuti maybe mnina wako inini manje maybe achitaura naye personal vanondisapota okay tiri family yekuti takakura takabatana kana wakarerwa nesingle mother takakura takabatana zvimwe zviya zvekutoti ndisati ndatoita chinhu ndototanga ndatobvunza sesi yangu kuti onaka ndatombovhura hombe otondiudza kuti sha vanhu havakupe chekudya kana mari vanototanga kutotiseka kuti kutambura so do whatever it takes totosimbisana but sister yako ikati ndauda kuvhura hombe takaudzana kuti mufamily ka1 ngaite benzi vamwe vese but yoruta mari kaisister hauziita benzi kayo achagatopinda neimwe type yecontent kana dauita iyoyo yako handizomurambidza nkuza munhu mukuru anokwanisa kusvipa madecision but tichiudzana sister to sister ndotononge isingaiti chimotozi anenge akabata kamera ndiani ndinenge wakaisa bike aiwa anenge atoibata inenge akabatwa kamera ndiani anenge achikabata kamera inenge isinobatwa sometimes shandisa ring light okay and content yako content inotoita uri 1 mumba like itori self camera iyo unongotozviona over wango nikira uri 1 apafani kuita mumwe munhu behind the scene anenge achiona kuti asiwo chivotodza pendi panenge riri pasaidi unongotoziva here ndinatorisa ndega kuti unyatsobudisa nzeve anzeva pane ndingangobudisa chiskini chete vanhumotopenga ndinenge rabula rega zvekutoti ndoda toita zvihombe kufura ipapo kwauri kuenda kure aiwa batika if you are making money out of it ndangozviudza kuti as long munhu ita zvinokufadza kozi ndakada kuteerera kuti vanhu pasocial media vari kuti ndakanyore zvezviposti pasocial media ndichiti guys hanamari erende vanotanga kuseka hapana nombokudzi havana nobaziva saka sometimes ungozviitira life yako haina kuti content rako hariri fast kozi chiro pagross maviews kana pakuita anything content rako ri quick because mamona mavideos ake they are very short asi ma 10 seconds but I think kuti unazopusha chaizvozvo tinonotrya kuita ma 1 minute now ndakutanga zvokuti unozonovhura ku maybe ku 45 seconds 50 seconds unobata so that avapesa vanhu nongo vakamirira vachiona because the more the seconds or the minutes the more the money but ndauda tosiya serious manje ndotsvaga kana ndoita imwe content maviews anodonha algorithm do you know kuti Facebook inoshanda naalgorithm exactly rekutoti pane vanhu vanotokufolowera kuti rekuda kutoona I know but handizonyatsobude kunyatsobuda ka but ndikungoedza kuti ndoda kutrya kamwe uka something but ngotiudza awakaita nanyati wamumaposta page kwako ndakangoposta mapicture ake but iye akaposta page kwake toti umboposta page kwako umboona kuti maviews aunowana ndiwe the same aunowana azviiti saka uira kakosha
burugwa. Saka unototi manyowani Ndine maburugwa anosvika 60 econtent chete kuti kana wakungoita kunoendera kuona akavhurika here aripo anitese kunaveti aripo ari kubatsira nyika uchimundidza kuvanhu vane mazita kumahigh profile unotombosangana nawo here kuinbox taura anenge bati kumapoliticians mudai nepamahazazezvo aiwa hapana ndakambokuaprocha kuti ai ndiri politician ndokuuraya nebhegi mwanasikana pamwe ndakanyatsoita go through inbox yangu from 1 kusvika kwekupesera nyaya inonetsa ndekuti handiverenge mameseji. Alright. Asi hapana wambokuofa kuactor porn? Ahopo. Vanonga vachiofa mari? Ava vasita mutaura amount but andokuzwa anti munhu anozvitaura amount wamupa attention ndonongoignore. Apa pane umwe anokwanisa kutongofa ipapo. Kodzi swanga akabva vana vaita ndakaofa 20,000. Ine mari. So I think about 38,000. Vanhu vanotoofa but ainini hangu I know kuti content yandiri kuita iyi inobva yandibudisa picha yekuti kunge ndiri munhu ari bed but ndakatokudzeka ndiri kumba ka ndoona kupedza wiki ndiri mumba zvekutoti even caretaker wepamba patogara ka pakatoya munhu achiti ari kutsvaga Nadia anotondifonera kozi handina shamwari ndogara indoors. Kubuda kwangu panze kunonetsa. Unless kana marinibvunza dzimwe nzvimbo munomandiziva because handifambi. So vanhu vanoona pasocial media ungachitoona kunge maybe utori munhu ari bed, you understand. Pamakatoona chero vamwe vanhu vandotuka kuinbox kwangu vamwe vandotoudza kuti undikwanire. Vanhu achiti how much ichi handisati. So vanhu vagara vanongojaja wotononge maybe utori munhu ari bed ndotoenda kuchechi every Sunday utori nemwana handisikuona ndakapfeka uye chechi inonzi Winners Chapel ndotoenda kuchechi every Sunday nenditori chechi. But you sekona kwa amount ingakuattempta kuti maybe ungazama kuti munhu akati lese inini ndati ndinoda kuoffer bed mwanasikana ndingatangira kwamari kuti ndidambure mushoma. Aiwa pamwe ningotoyagana mhenu watonditengera mota nemba chaiyo. Okay, so ndinojima zvima 1.5 million. Hazvitori nani. I know kuti ndovhura hangu burugwa but ndoziva kuti value yako haisi. Varume mukuzvinza kuti vanoshanda. Ukarohwa nemota. Mota yakabuda panemba. Unokwanisa kuti bamu. Tomuda panaimba. Nomitira mastyle S. But atomboti mota ye Fortune 2020. Hatsatora zvefortune. Atoona zvenomoka. Kungobuda Honda Civic. Yanoziye kuZimbabwe. Kubuda mota. Atonzisa. I-relationship kana kuti kungoti. Gap ringoti baka. Kuti uda kunditya. Kawani kuti uramba uchitya. Aiwa uzoramba uchitya kana wautoda zvekudanana ka. Toenda wotenga moto tinaimbopa tachata wotopisa mari. Wonoroora badeni. Aiwa but inini munhu anga Ndichoti ndapedza kuti ndimbofe ndakatengwa nemari sigmani kana chi. Because kuna vanhu vane mari kunzi vakangwasa 20,000 US ndoda 1 round unganoita sei? Ndimbo. Hatimboti waiswa pachikero chakadaro. Inini ndofila kunge munhu akauya kwandiri achiti ndoda kupa kana kuti 5,000 orira ne1 round. Ndofila kunge ndadzikisirwa. Achipisi. Ndofila kunge ameno maybe kana even muchita sex yacho automboenjoy. Sezvo ndangokudze kuti inini handidire munhu mari wowati ndoda kufila love. Ndotoprefer munhu anouya asina kana chainacho ngondodzo kuti Nadia ini ndokuda. Kwaka yari te. But no problem manje. Nadia. Ndendakuona inini kuti. But kana chikorohwa chiweto. Kozokorohwa nepasina mari nongorohwa pane mari zvakana. Changu achiroveke zvekudaro. Kozi kuna rumwe. Kozi chakakwana ende chopisa saka. Chopisa.
saka uchizvireta uraita timboti kunaka kwako out of 10 unozvisa pachi pavasikana vekuzimbabwe kana kuti apa anondoti vasikana zimbabwe worldwide iwo sekunzwa kwako kuti kunaka kwokuita sei kunaka pachise kuti iye value yake ndinobvira kunaka kwekunaka inini sofa undoziva kuti ndonaka zvokuti ungazvisa palevel 9 out of 10 tinotambotiudza chichikamboitika kuzozoti ndonaka wakaona kamurume achitochema ari pamusoro pavo tokupromisa kana mota ukuona zvichitorewo kuti unoita sei unonaaunomunhu unosvika pakutaura saka unodzati baba mwana wakachemera sofa pavanhu ndakadana navo kana chitoita izvozvozvo avanochema munhu wese vanhu vandakadana navo vanochema nekunakirwa ichokwadi ndakabva ndatongobhiliva kuti ndogona kunge ndakashata zvangu basi iwo wakatongofitawo kunaka munhu akangokutangisa kunaka zvitongori pachena kuzi kana munhu achiti akaona penti ototoisa mari otofa mari wakafuta kunaka handichava kuinbox ina handisita inozva kuinbox ndotokuwa nhamba ndinotote zvafona mwanasikana udaro saka ma1 mwanasikana what do you have to say mwanasikana content rako inyama and it is a nice thing kuti unongogumira pakuita content hauzoiti zvakashata like zvinokwanisa kufungidzirwa nevanhu vanokona vanenge vachingofungidzirawo but so in other words tiuzamarati guys vaya vanozomanyira kumainbox achitaura zvisiriizvo please musafunge izvozvo remember it's all about content, it's all about money. Man, ngotsvakawo maviews, so if you can just ndakamiswa nevasikana vaivai kuzimbabwe vanonzi vanopisa ndinchitoseka ndichivaona wakavatadza chinati ava vapisi kozi vachoka vanenge vachizviti vanopisa vari kupisa because of varume inandibhege murume mazimazinodza anonyatsopisa iwe namabridge ndiani wakazvitarisa in terms of content mabridge anopisa unomuziva nongovaonawo munhu wekutoti ndakatombovanyorero but I think vanenge vakawandirwawo kudhara but ndotovafarira kudada akapinda mugendawa munhu wekutoti ndotomufarira ndonotokuradza mameseji ndotovafarira pavanhu vepasocial media ndofarira mabridge Lulu Edward ndofarira Madam Boss I think ndina beef navo but you know chimbotudza kuti munhu socialite kuti ungade kutorwa picture nei pamasocialist ariko watinoti echikadzi vapi vahombe kana chero aindoda kutora picture namadam boss alright chimoni pa 5 vanhu unoona kuti ava vanopisa but iwe kwauri havakupisiri unovaripera pakupisa zvinoona kuti haindopisa kudarika vanoita se masocialist vanofungidzira kuti vanopisa but unoona zvinoona kuti ava vachizozitopisa but ndenge ndopisa kwadarika colorful right before sataenda nyaya colorful iwo chichikamboitika between you platinum why because comment section pane munhu akatobvunza kuti mubvunze nyaya platinum prince no ndakataura ka munozofunga kuti maybe ndikuti colorful hapise asinyaya colorful tinobvira iwewe naplatinum prince iwewe moni true naplatinum prince pane zvakamboitika naplatinum prince but
zvakaitika kudhara ona ndezvakudhara. Very serious. Not that serious. So in other words, colorful wari todya masiri ako. Matakadya kaka. What advice can you give it? Kuna colorful. Gafollowa chake. But pane zvimwe kazvekuti vamwe vanhu vanouya kwauri nekuda vanenge vakapera vakuda kuti vauye kwauri nenyaya yekuda kudzoka, then kana vadzoka uzosiyiwa. Funga matonzwisisa zvandataura. Anyaya iri clean, ndari unonzwisere ndikupe Platinum Prince akapera mudaro. Kutoenda una colorful itori idea yekuti akwanise. Iye kwaari akaona kuti colorful anopisa, but inini hangusaidi kwangu ndononge vanhu vaivai vanoda ameno zvikungoitika kuZimbabwe. But kuri kutomiswa apa hamuna colorful. I think content yaye yekuti anenge achizviti ndakanaka but background hapana. Kwandiri hangu haisi type yangu. Ari under my shoes. Endramberi tipe imwe list vamwe vaunoona kuti ava masocialist vanozikamwa vane mabhata apa unoona zvinoti ainini tatani mumwe ari kupisa arikuzvita anopisa but haapisi kwauri unyadzona kuti ainini ndobvira kudarika izvi kuvakadzi wandiona kuti uya handipfuure kupisa kana kuti maybe in terms of kunaka nachii aiwa watoona kuti ari kusakura aisvika dombo sofa zvangu anozvita kanaka ipombika iyi zviri zvekunaka inini zvangu ndakazvimirira personal. Vasikana vaivesa unombondikunda kunaka. But nyaya handimatirisi. So ivavo vacho inini ndakazviza kozi inini ndiri munhu ari natural, handizori mafuta, ndozora vaseline blue seal panapa. Ndingori munhu ari natural, like takamisana panapa kuti ngatiratidzane zvatiri pasina malashi pasina machii. I know kuti ndotodhonza chinoti pari panyaya rwitsa ake akanaka. Wamusangana handisati, but no munhu uti ndomufarira ane zvaakandimotivhetawo, but tichitaura izvi zvekuti kunaka iye akanaka. Sasiso wangu munini nawo wangu handisi, but kori kwandiriwo not in a bad way. Avanondikunda. Right, tichiri papo mwanasikana. So ndachikumbira kuti umbotipawo kana maartist aunoti awa ndo macrush ako kana wakatarisa. Atange vakapera. Alright. List 5 maartist anoti akapera. Vambopisa. But zvino vakapera. Vambopisa. Vazopera. Ngoti pa 5 vanoti ava. Madondipisisa. Vanokupisisa mwanasikana. Ndoupenyu zvavo. Tipe 5 vaipisa vakazopera. Vaimopisa but azvine zvaonti aiwa hapasina vakusakura. 1 Junior Pisi. Akaendeko nguva. Akafa. Okay, number 1 Junior Pisi. Number 2 Rigify. Okay. Them dead. Career season. Order number 3. Platinum Prince. Akatomborire. Platinum Prince akarira. Mborire. Akarira. Zvokutoti ngakati 2013 2014 ndakambomuteerera. Airira Platinum Prince was one of those good artists. Masongs mangana Platinum Prince once. Ariko. Mbududza 3. Ndipi president mwezi. Zvichaita netime mwezi. Ayo manyowani ka. But ndoma tutora mamwe acho uri kufunga. Asiri Aiwa akatomborira. But ndipi president it was legend. But wasvike pa 5.
zvichaita netime after asi zvichaita yakembe netime kuti ndakarohwa ere siri ndikwendi Christ ndo mumwe wacho vhudzi apera vhudzi richakaendepi tobva tati mostaf mostivity batigwenzi akamborira here zvekudai tigonzi I think ndo vanhu when it comes to hip hop ndo vanhu vacheche vatotoziva kuti ona tigonzi I think problem yakaita ndiyoti akashaya management yakanaka akashaya management chete zvekuti adazidai kana mberi akanonokirwa kumanage but ndo same story anaitaura panyaya dzemufananidzo nehulengende mudare kuti chii that boy ari kuleka management haangambomanageri namaloti please on serious note need to be honest akusi pamwe ndiri kuvenga maloti management inofamba nemaqualities akawanda mudare you need to be representable you need to be outsource unofana kuva good outsourcing unofana kugona kucontrola artist wako kuti this is zvatokwanisa kuita zvatisingakwanisi kuita madisadvantages ekudai nemadisadvantages ekudai I think munhu akaita saulingende mudare akatowana manager anokwanisa kutoenda mberi but akangoshayiwa manager as I'm saying tinomukanganwa just like any other artist. Where is Bumbeto right now? nandotaura kuti Bumbeto wona musava list ora tenda mberi wapa number 4 list remadist wapa number 6 release yapera last one babarari aiwa bana rinonza chakaitika vakachinja general music ndokutopera kwacho aizvo zvanyara kutonhora kutachana ini what I was thinking it's not too late for babara just to apologize ongodzoka mafans guys ngadzoka please mamuri eZimbabwe ngatipushei babara please dzoka please kumeregera mafans modzoka and azvinoti kana akadzoka kuchita zvinoti achanamati aiwa tikutomuda uchiti jiti amana baba harare ndozati muchaona video koti shinzo apera takapedzera kunzwa hiti yake kuti vanorwadziwa moyo ngati shinzo amana nimatirande mita ndara andamuterera shinzo I think itime chandikaona pana shinzo andikambo tingamusa pamaartist apera but so far shinzo tikwanisa pa level rekuti legendary. So what I'm trying to say is that list resquad yake rakapfura. Akuza shuga. Rakapfura indandara. Bangwe mozamdara pashi. Apera ndoche. Isu twaza mino is brother muna apera. Weka mchishinza pera ku sniper adiwe. Ya to perese so much. Tapezira unzwala vile soja. But bifira kina gavara kapera se. Aiwa hapa na ito straight omuka pa. Sniper ayo hapa. Koti last one. Ninja lips. Ayo wakadzi atwasoni wafana. Ayo ngati mbolipa list yemababy apera. You know what? When it comes to music, kuwakadzi muZimbabwe ayo atina. Tingangoti nanisha. Unless mutu arakurira kokuti munhu taingomunzwa. What about Jarula? Patakarira kane song yake. Ninja lips. Yakaimba na big man. But ndo yoga ka after that atinombozonzwa imwe futhi. Ndiyambazita na shinzo ke kuti vanorwadzwa mo. I think those are the only two songs akaita lips atoziva. Already chimwepo list ye 5 ma artists emababy apera. 5 futhi vamwe vapera vangamborira. Kozi unobva kumbari vanoti Empresses. And then lips number 2. Amwe wacho akana zvinwezi vese havana zvinwezi nevanhu vati kuti vapera Lindsay wangu akaicrash yangu akangoramba ari underground but she's legendary. Lindsay is like T-Flex adaiwa anongoramba angodai achingoenda mukatendeka basi boy atikutika akwire vari kuti T-Flex vakatendeka musabata aritodzika ramwedziro anongoramba ari basi achida T-Flex alright mwanasikana nguva iri panumber 3 I think ndohega ndoziva but ngori pa 2 okupesera kumapera Bondless. Bondless. Ndanga mukadzi wasoja la.
But Bondlisa ndo nazo pakusiyana naso je love paya akabva tongosheka music. Ina ndinombopira ndanzwa music yake. Hairo Bondlisa ndiyamfarira singete. But I think akashare management chete. But my manager Sauro isn't the very same person I manager futhi zvakare uyere. Bondlisa. My manager Soja Love, I manager Bondlisa. Bondlisa ndiye manager. Soja Love. Bondlisa ndiye manager Soja Love. Nanga tu manager Soja Love. Samakuza edipindana na Bondlisa ndiye kwenza na shows. Yes. Last one, kuvarume, baby date. Baby date vakapera but now vakusama ku. I think pakachinja management. So kufamba zvakanaka. Vakusama kutsoka tsoka. But you want a studio ka baby date yoko. I think kuti vane studio that's why vari kutsoka but is now pushing. Vane bhama rimwe riri kupisa, vane bhama. Inini ngati munhu akagara aidika. And but what happened is akamboita pride. Pane nguva yakamboita pride yakanyanya. Yes, inyaya vanhu vakamusvipa. And especially pakafa makuru vanhu. Panenge kusvipika kakaita so. I know I think he was affected a lot before wakaita makuru. Azo izvezvi. Akandzokera kudream board. Ndaita zvakadai mistakes andaita and then let me fix this and this and this. But ababatsira asumudzira maartist akatoti oka neartist apana awana asumudzira but arikupusha akutsoka. But Mad Vibe anatounzwa naye. Aiwa Mad Vibe Baby did yoko ndiyakaunza Mad Vibe. Akaunza kumana kona ndire kwana kona ngale. But Mad Vibe angatouya kabunda. Angazina? Mad Vibe ane mwe song yake yakatoimba kujara yatori ku. Nakamwa tinonzi chisong yacho but anenge akatobudikira nemaoko ababy did mwana. Vakupusha ne. Plus ni baby did yomwana kusaka ungaite sei. Number 2. Maloti. Noti kuti ndikuda kumudena or what but ndungotaura chokwadi anombonaka. Mafuta aya kuti alright toti mafirita ndatimuone face to face tomira apa. Tomisa pa tomisa. Even paboard andina hangu serious andina hangu maningi kumbuti ridiki but face ne body ne skin zvese amiri ne number 3. Iwo kambomona live. Ndambomona ngondiri kurewo ndichingoita ndo vanhu veyo kuti saka alright saka kuti mafuta ari kutengesa anotengesa mafuta mafuta ari kutengesa arikuita iye arikuita filita aiwa pari kuyeterwa ozotengesa mafuta skin yake akatsvuka and stuff but haisiriyo skin yake ka ndio saka inini ndikuzomuti haana kunaka. Plus tichitaura sazvokutora kuti ngatimuite mutema. Ngatimuite mutema, ngatimuite complexion yenyu. Mira, usiyatori mutsvuku ndara. Ngomisa mutema. Mazona ka. Saka Mwari akatozona. Andi saka ndotu so but manje ndendasiya kondini. Ndenda kuchinja. Unochita sei? Because ndakushanda nemamwe macompanies ekuti unotoona wega vanondi approacha vega paipamu paunoona kuti I need to switch a little bit so that I can accommodate my adverts. So for now ndine macompany 2 andiri ku ndova ndokuudzere kana kuti havanombobvira vandiudza but ndakango macompanies ndiapi macompanies? Pane inonzi Zisa.
Zimbabweans in South Africa. Vanoita zvekubatsira maZimbabweans ari muSouth Africa kuti maybe wadaidzwa kuSouth Africa wodzimirwa foni like any problems kurorwa nemurume una mari yerent and stuff just for free ingori NGO. So inoraniwa kuDurban nevanonzi Chairman Pilani. Yeah, same person ye ndikushanda naye varikuita zveconstruction vanotovaka clinic everything muno muSouth Africa, even kuZimbabwe itori big company itori registered but muZimbabwe then vanopromota futi music like vaimboita vambomira so vakutanga upcoming artists. Saka, why do you think that you have to change your type of content? Just because we are pushing the company, of which your content I thought pushing your level out. Like content it's not like ndozvirimandiri zvazviri zvinhu zvekupinda nazvo nemunhu anopinda nezvikasiyana. Pane vanotori nemasex tape, pane vanotori nemascandals akawanda, you understand. So zvakafanana natasha nyemba ndaitamba chibii but animukona kuti ari kuita but zvasiyana nezvaaita kudhara. Akana akutotangawo zvake but munhu akatoona kuti ndakutora akatodzokera mudhiri rake ende sekutiwo ndiri munhu wekuti ndiri kuda kutozoshandawo nevamwe vanhu so unozama makambani angatoda kuzoshanda newe but kuti vachikuaproacha vamwe vangu vachitonyara kuti ndichazonzi aiwa but ndiyo but paunovhura uchivovhura uchinokanda flyer ravo zvinofunga kuti vanongoonekwa navanhu vangani vanhu vanotovhiwa hobo but inini I just feel like but tikureva kuti ona wow, but if you can use that very same content ranga uchiita nditi let's say ukabata fly kana timboti kana reCharleston Prince ndinotoba jezi unovhura wapfeka jezi wombongoona kuti ndinotoba kadrezi kajezi kanenge kadrezi zvamukutaura ndikuzviunderstanda but ameno ndichiri kufunga because I feel like vanhu vanonyanya kujaja nekundizvaufanira kuita atine two mapeji rimwe page ngariti raramba uchita zvambochita and the other page chiri chinja iroro roita zvinhu zviright. Thank you very much. That's a very good the other page ramba uchita zvauri kuita iri handi ndoro unokwasaita maskitsa ako nechichiadvertisera vanhu kuita sei so that hauzonyanyodone handi iri ngarirambe tichipusha like I know zvangu kuti ndinoda maviews ndoda mari ndoda chipati pamwe pacho nditi iye human being nditorwadziwa even nemashoko kuti munhu atondijaja wangunoona kana chirozemashoistotukwa everyday wangu totukirwa mai wangu everyday wangu but hazvireva zvikurwadzeika achatorwadziwa ndatombodhirita but to my side ndofila kunge zvinongondita se ndoda kamwe kachiremerera but ndinozonogona kumuta macomments. Exactly. But macomments achakakosha anocontribute futi pauyu pama interactions and other stuff anocontribute. So for now nichamboita but pamberi apo kuri kunzangu ndatowana kana kuti kambani itori serious zvine musoro kwete zviya zvekunzi because chinhu chinonetsa nchoti company inokuda just because of maviews ako. Remember it's all about advertisement. But apa ndine maviews but aiwa vachauya because already watotaura kuti kune makamani anokuaproacha unokuudza vangu ndechekuti ingoita wakana mapages avo ya ita rimwe riri clean rimwe riri rakadaro zvapera rimwe ngarirambe chipusha rinopinda mumiliyoni riclean iriya nhango rikafamba shoma but rambo ripushe richidaro svika vanhu varijaira because ndinoona sokuti pakuadvertisa product anditi hatingoti akanoita kana video rake semaitiranoita mavideos ake
akanoita video rake achibva apedza kubva advertise kana any product viewership yese inenge so manje I think there's something else zvava not less uri kutengesa kana mawigi utengesa kana perfumes utengesa kana 1 2 3 zvakadaro ukangonoshandisa opportunity yekuti paunoita video rako rere at the very same time ubva advertise that product the very same number yema views awaita that's the very same people vanenge vaona that product so not necessarily kuti zvisine kuti wachinja content here kana kuti waita same content but chatongoda nje kuti vanhu vafeel because remember now ukachinja content zvinokwanisa kuita kuti udzikire a little bit not necessarily kuti unobva wadzikaenda pasi but a little bit unokwanisa kuti udzikire because remember vanhu vari kukufollowa they are following you specifically for that varada kungoona zvinhu izvozvo immediately vanotanga kuda kuswitcha nakusilenga setaitaura vanatashonini anenge akatozviona kuti mamwe maskitsi emasasa isusu takatanga podcast yedu yaimhiripiri ewa saka tikadonotibva tanodzika kuti takuita zvinhu zviri bho tatinoti vanhu vachateerera vanhu vaitotudza muconversation lanzaiwa mana tikudai mimi yokuti ndimi vedu zvenyu zvazvisiri izvezvo and but what I can tell you is my companies anongouya they will come zvisine kuti kuita content rakaita sei but vanhu vanojudge never mind about people unoona ujudge kuti izvezvi zvautori unongokujaja but I mean but my advice is rimwe racho risiyira kadaro stay clean rimwe racho rimwe ngarichene rimwe ngarisvibe because viewership yanga achitaura yakada kunoenzana pamapeji wavari tu so I don't think kuti pane anything zvinokwanisa kuaffect inini zvachiitagwa nemudaro ndobvumirana nazvo kuti rimwe page ngaridaro rimwe ngarirambirana kuti rimwe ngaritoita rimaskits rimwe atori clean asine content yakwe rimwe ngaritere content rakazvimirira specifically urubata iri rito nezita raro unoona kuti zita rako chero riri clean zita rako chero and iro rimwe racho rogara rangodaro tichimwena rakadaro so that iwe with time unoona kuti which is which kuti ndoita sei panapa because haufaniri kuslack haufaniri kudzikira in terms of my views nechi because vanhu vavo vanenge vachikuapproacha they will stop approaching you ukatodzikira vasina basa newe iwe chavari kuda havadiwe vanoda viewership aiwa maya vanoda viewership vanoda viewership